guys, welcome to Kumusha Podcast, guys. This is the first episode in 2025. Right, I'm your host, Boss Charlie. Yes, today, the name of my sister, Nisha Don Diva. Don Diva. I think is one of the best chanters, the female chanters in Zimbabwe. So manje guys. Don Diva. Yeah, man. She can say. Bolad. Thank you for coming to Musha Podcast. Pleasure. Yeah, ish. Darani nguwa chutrago. And We are Don Diva. Tumwana ku. yeah, tendere moms around. Don Diva. Chimbudza like who's Don Diva or like just a small nyana background like. All right, let me just give you a quick one. Real name is Penisha Mtikani, and then stage name is Nisha Don Diva. I'm based in Kempton Park, and I'm from Glenora, Harare. That's me, just a normal person. All right, guys, this is a Don Diva for you. Don Diva. Inini ndokuzira panyaya dzekuimba and pane zvimwe zvinoonetera besides nyaya dzekuimba. Yes, and I'm an artist, and at the same time, tinongoita ka side hustle, kekutengesa ma cosmetics and stuff, but music ndiriko full time. All right, guys. Don Diva chimbotudzo like what's the real name like Don Diva ndiani like zita rako rokuberekwa? Yeah, zita rekuberekwa ndi Penisha Mtikani. Yeah, ndakakurira ku Glenora kuHarare. All right, wakadzidza kupi? Primary ndakadzidza ku Glenora panonzi pa Kundai, then secondary ndandiri pa Lord Malvin. All right. Yeah. Zvekuimba zvakazvitanga wakatanga uchiri kuchikoro kana kuti wazozvitanga wakura? What happened kuti uzofunga kuti inini ndauda kufunga zvekuimba like? Okay, let me be honest. Inini ndakangokura ndichingoteerera dancehall. Because ndakakura nehanzvadzi dzamoms vangu, so vanofarira dancehall, and ndo time yairira na Capleton and Ninja Money. I mean like long time back. So ndaingonakirwa ne dancehall. Yes. Then ndabva ndazofarira one artist Jamaica, that's Spice and Lady So, yes. Then from there, I was like, no, reganimbo no record awo ndichitayo, but the music industry ndakatanga 2019. Yeah. All right. Ongochi was Zimbabwe by that time. Now I was here in South Africa. Yes. All right. So, what I want to know is maybe ku record watanga wakuno. Yes. But uimba like isu zvataita tichiri kuchikoro tangoridza madeski totanga kutoimba yeah, just for fun zvekuchikoro yeah taingozviita zvisina kupinda mustudio mukati. All right. Saka pakazodiscover kuti inini ndogona kuimba kana kuti inini ndauda kuita zvekuimba. That is when paukwaya kuno South Africa. Exactly. What happened kuti uzopinda mustudio for the first track wakarecord? All right. Pusha kuti uzo. I was in Polokwane by then. Then there was this guy anonzi Shapi. So ndaimuperekedza kuma shows achida transport. So kumuona achimba ari pa stage akazongoti iwe Nisha because ndasanda unzi Don Diva. Nisha voice rako bo ngatimbopinde mu studio. Ndabva ndatopinda mustudio ndisina kana chandirotomboziya, mbva ndatongotangire ipapo, mbva ndatongoona kuti zviri kutonakidza kwakutoenderera. All right. But chandoza nje kuti pawakapinda mustudio wangotorinyora song wangotombonyora matracks kana kuti like yes ndakanyora one song ndabva ndaenda norekodha iyoyo. That was in Polokwane. uchikwiza? Yes, but harinyatsondiitire because zvasiyana. Kwazidachidika nachiziva ka kumboti pakana ka freestyle nyana ke the first song yawakarekorda. All right, but it's an old song. Aisisina punch because yanga iri song yokutanga ndichidzidzira. But chakakosha ndechekuti tino kuti unobviwa that's the roots of your music journey and so maybe we don't judge. What was the first track like
la wakatanga kupinda mstudio. Maybe you can just give us a chorus and Yeah, I can do that. It's fine. Okay, like now. Yeah. Alright. Ndiri mukadzika sindozvishandira varwadziwa nekuti ndozvimirira ndichingo kiya ndichi mira saka zvakureva kuti ndiri chimamamdhara again. Ndiri mukadzika sindozvishandira varwadziwa nekuti ndozvimirira ndichingo kiya ndichi mira saka zvakureva kuti ndiri chimamamdhara. That's a chorus. Alright. Maimbira, you sound like Lady Squad. You know Lady Squad? What happened? No. Huh? No. I think ingori mamanyera ninge nchitisa urimi because pane mumufuta akatombonditi unoimba sa anzani expatriate. Yes. And nasatombovaziye vanhu vese ivavo. Mumwe akati Khadija. So but inini pawaimba ndanzwa Lady Squad. Serious? Ndanzwa Lady Squad. So Lady Squad angari Lady Squad, okay. Lady Squad is the first artist akauya kumusha podcast. That was the first artist, and you big up yourself, Lady Squad, wherever you are. Like, but wanguka, I not believe you to get a track in a Lady Squad. Ashobut. And is it? Lady Squad is in Pretoria, I think. Okay. She's around here. She's in Pretoria. Okay. But I believe you guys you have to a link. track. Okay. Yeah, we one track and then more of the no farmers say. Yeah. Alright, Don Diva. So, why I got the first track? Because yakatofarirwa nevanhu ndozvakatozondipa energy yekuramba ndichicontinue because inini I was just doing it kungoto let me just try vandangoienda then ndautonzwisawo vanhu mumafoni chichi ndakutoona munhu wese anenge achitoti titumire song here ndatongoona kuti rega ndiringoendera mberi. Alright. And then after that wakazoita sei like wakambori kuti album here vantu wangu like ungori munhu wemasingle ndaingoita masingle. Alright. Yes. But pane pakodekota pawakaita is there any track anoti iri rakarira kudarika mamwezi? It's complicated because ndine about 3 andofila andoona kana nditori pastage kushow vanhu vanojamba, so I don't know kuti mafans vanozonyanya kudari ipi but vanojamba pa3 andiri kufungidzira acho andoonawo. Alright, matricks atori wakatoma record atori online. Yes. Alright. So anoonekwa pa YouTube? Yes, pa YouTube, SoundCloud and Vidmates pa any ongoti Don Diva then anobuda. Alright. Yes. Guys, pazvinzwa Don Diva on YouTube. Yeah, Don Diva ZW. Don Diva ZW. Exactly. YouTube. Don Diva ZW, SoundCloud, Facebook. Guys, chimbomunzwai guys anoimba. Amondimbira before the podcast, guys, and it was lit, guys. So problem it can do like in our country there's a problem when it comes to female artists age cards. Yeah, man. How do you handle such scenarios yokuti amurecognize zvokudaro especially on age cards? It's hard. True. Yeah, it's hard kuti munhu wechikadzi amba azonzi abuda like the likes of Nisha T. Something kuti maybe pane patopindira munhu ane mari or something kuti ada kuisa mari pana Don Diva, but iwo zvamanje kukuzviendera sei? Inini ndakatongozviudza kuti rega ndingoramba ndichishanda then zvichazoita when time goes on maybe ndichawana manager or promoter or something like that, but I try my best kurecorda and I always try my best kana ndine show I make sure kuti ndasvika on time. Alright. Chero pama studio bookings, I do everything for myself. Semunhu asati ana management, so I do everything for myself. Alright. Guys, this is Don Diva for you. Arikutsvaga manager, guys. And if you are out there, just go and search for Don Diva by YouTube. Maybe you are willing to be the manager of Don Diva. You don't know tomorrow. I know fumangabudza hit, guys. Yeah, man. Yeah, unazotanga kudzoka podcast iro vitora kuti Don Diva amotsvaga manager tikamuvairira. And but what I think is you will get a manager. Yeah, I hope so. The first thing that you need to do is to push yourself. Yeah. Ukazvipusha ukaenda pa limelight. Wow, anokupinzira kuma. Yeah. Anokupinzira kuti
atifambe tese. Yeah, that's why I'm working hard. Ndiwane zvandiri kuda. All right. 2024 akadarika 2025. Do you have anything new like matrix or things that 2025 I've got this for my fans? Yeah, it's a lot. It's quite a lot. I'm starting up in studio 2025. No, ndakapinda ndine brand new tune. Rinonzi kudhara. All right. Yeah. Rinonzi kudhara. Yes. It's last week. Last week. Arisati rabuda ndinonga ndichingori pusha. Arisati rabuda ndichingopusha ka clip. Are you on TikTok? Yes. All right. So on TikTok it's Don Diva again. Nisha Don Diva. Nisha Don Diva. Yes. So on TikTok what up here track? No, andisanda ribuditsa. Tikutenderedza ka clip. Kuitira kuti parinozobuda post kuti ribude rine video. Rine chorus. Yes. Tunokwanisa kumboinza. No problem. All right, nganomboinza chorus. Inini I like my chorus just because I know the chorus ndo mudzi we song. You get the sense? Yeah. Like chorus, wana what baiza pa chorus or baiza song. My bad. Yeah. Right, chimodi pa chorus timonzo. Okay. Indiri benzi ndiri mbwampengo daindiri mba ndaruta mtengo vamwe vacho vakuda undipa mutongo vamwe ndevepro vamwe chirongo saka kudhara takanodyiwa nembiti kudhara takanodyirwa mazepi kudhara takanodhandirwa maputi kudhara hehe kudhara iwe kudhara takanodyiwa nembiti kudhara takanodyirwa mazepi kudhara takanodhandirwa maputi kudhara hehe kudhara aude mchati chati we made we no fear blood clot poo suck your mother you bad girl. Don't guys, this is mad. This is mad, guys. Mira, don't diva. All right, guys. I think we need to put an instrumental. Is it fine? It's okay. Yeah, got to waste an instrumental. Kawani timbo rimbo. I think it can get an instrumental. No, to put it guys. Okay. This is a brand new track from Don Diva, guys. For 2025. Yes, Don Diva. Tesa instrumental. We have got stage rhythm, we've got blood style. All right, chimboisa is stage because rhythm reipapo. Yes. Tungoshandisa. All right. Stage rhythm. Yeah. Wicked. Indiri benzi ndirambwa mpengo daindiri mba ndaruga mtengo vamwe vacho vanotontita murongo vamwe ndeve pro vamwe chirongo saka kudhara takanodyiwa nembiti kudhara takanodyirwa mazepi kudhara takanodhandirwa maputi kudhara hehe kudhara iwe kudhara takanodyiwa nembiti kudhara takanodyirwa mazepi kudhara takanodhandirwa maputi kudhara hehe kudhara aude mchati chati we made we no fear blood clot poo suck your mother you bad girl defend like weather pop up the champagne water bitches bigger than no one of them harder than them tougher than them rougher than them same way you we no shush them tell we no afraid of them we no afraid of them harder than them tougher than them rougher than them. Yes sir. Guys. Muzoterere ngomala tsvaugumira ipapo. Guys, don't diva. Track iri guys. Anofana kumborinzwa Don Diva. Anofana kumborinzwa Don Diva because you know what? Yeah. Inini ndiri munhu anofarira zvinhu zvakanaka. And ndiri munhu anofarira zvinhu zvakanaka. So kana ukana nguva ka autombondisendera track ndimborinzwa and kana ndarinzwa and then nditambotsvaga mpinga dzangu dzinoisa mari ipapa timbonoti tokwanisa kavidhio nyana here chichichi and because video ndoranga rangosara chete otherwise ngoma riripo. Right guys, ngoma marinzwa it's up to you guys kana une okay. Guys, let me tell you something about my musical videos. Chandakaona, if you've got a business or a company that you are running and it's easy uka invest
musical videos, then maybe you put your logo at the end of the video, or parinotanga unomboisa logo rako, and powered by let's say Nyasha Prince, powered by whatever company yaunongo chimanya, and the more video ranotenderera, the more company yako painoita se painoonekwa. So guys, kana une company guys yauri kurana right now, maybe you want to partner with Don Diva pa video rake, and you can inbox and then Twitter bus. Right, Don Diva. Yeah. Warol. No. What happened? It's complicated, bruh. Yeah, I want to know the complicated part. Hey, what happened? Parutinetse. Yeah, unokuziya kubvira pandanga ngoziya kuti chinhu chinonzi rudo izita remunhu handava ndanoti hapana kwandiriwedza. All right. Yeah. Asi watombopinda here? Yes, I did try. For how long? For about 7 years. 7 years? Yes. Then I quit it about, it's 2 years now. What happened? Chii chakaitika kuti muzofunga kuti no, this is not... Kusanzwanana? I don't think kusanzwanana kunga break a marriage. So all right. Zvinenge zvakungoitiko zveke zvangowana. Tomozwa kana musiri kunzwanana munhu anenge akutongoita yake. Yes. All right. So inini wacho ndokasikawo kudhini kana ndakabva ndatongoti I have tried 7 years. Let me just leave it and focus on my life. All right, but because I even quit music. Marriage. Exactly. All right. So which means marriage affect music business. Yes. All right. So I said kuti kubawa. What happened? The thing is amazoti mashows anoitwa usiku. Yeah. So achitwa usiku kudaro hakuna munhu anotendera munhu wake kuti aende achidzoka kwaedzi. But the thing is, inini kana mukadzi wangu achita zvekuimba, and which means kana achienda kushow we can go together, and kana kunzwanana kau. So ndototi kana pasina kunzwanana hamuna kwamunoenda. Because I remember Darula. I remember paina interview a Freeman achitaura about Darula. Achibvunzwa kuti what happened to Darula. And Darula paka nothing akarorwa akaita boyfriend, I don't know. And then the boyfriend was like, no, kana wakida nezvangu. So usero uchienda kumabhendi. Siyana nazvo. Timaone. Akatombotora time. Asinga imbe na Freeman. And udzimana, I don't know what happened now. Kuti chii chakazoitika but ndazomuona angu tsoka akaita se. Vanenge vasiyana. Saka kana wasiyana nemunhu iye wafree kuita music because zvamwari chezvoka music ne relationship hazvinyatsofambidzani because music inoitwa usiku, mashows anoitwa usiku uchidzoka kwaedzi, and kana uine show uri pastage obvious you wear something noona kuti zvimwe zvakangodaro daro, saka kana une munhu anenge aine godo futi hazvibude. Haunobviswa ziso ka? Haunobviswa ziso. Alright, kana uita zvemusic you wear something. Anditi unofana kupfeka as an artist. Yes. Let me give you examples. Zvafanana na Senchia takutaura vari kure vari kumberi, but then did you notice the dressing? Vanenge vapfeka malongeries chichi. But isusu mablacks we can't wear that anditi in public. But unokwanisa kungoti rega ndingopfekawo kana bum short hazvibude. Une munhu anenge asingazvidi. But I don't see anything wrong with wearing a bum short. Because there is nothing wrong about it. Kunzwanana ndokune problem. Alright. Manzwisisa. But alright. Pamakatanga kutodanana, hauna kuzvinotice kuti this guy he doesn't like this music chain that I have. Aitozvifarira. Oh. Big time. Apo makaona wakudiwa nevanhu
Do you know Yeah, because nandakuita mashows akawanda, then ndikazomboita manager from there. Ndandakura ndabusy. All right. Isisina time ichi. Yeah, I think what happened is jealous. Like varume is with jealous. Tikaona munhu wechikadzi akutanga kudoenda pamusoro pangu. Ipapo. Kana kuti akufarirwa nevarume vakawanda. Pakutoita dambudziko. Matimaona. All right. I know it's fine. So, but now, must separate. Yeah. Which means right now you are free. 100%. You are searching. Searching munhu wese agara anenge achingoita searching. Hapana here mhofu aripo kana mbizi kana shumba zvamai manje hapana. Zvamai manje hapana. Saka vanowana kuteerera panapa vangona kutoya kuinbox. Musadaro. Sorry, musadaro. Yeah, it's fine. Okay. Vanongona kutoya kuinbox. Aiwa, inbox yacho negera yatozara futi but auzozive kuti pane zvibhonda here, pane vanhu kwavo here, auzozive. Aiwa, but unotoona kamunhu atosangana nemunhu kuti hai ndiye. Manje ungaiwane time yekuti uchitarisa kuti ndeupapa muchingosangana chete mutaundi. It's fine, guys. Anzi Don Diva, the inbox is free for you. Don Diva. Yeah, mata kutongotsvaga kutongolazana naye tichitongoenda. Pasina zvekudyisana tariro tichinyeperana tichidyanana tariro. Kwakutongolazana muchitoenda. Don Diva. Sure. Anditi chiri kungodiwa ungosvika papromising land here apa. All right. So you saw what uyedza kuti hausi kuda zvekuti I love you. Not anymore. Saka unongoda munhu anokuti wangu ndo here uzoti bota. Ipapo answer yepapo inenge iri kuti netse. Answer yacho iri kuti netse. Kana pasina love and which means kudyana nabota, that's all. Kokazita mwana. Ayewa maya. All right. As unawo here. Yes. Unangani? I've got 2 daughters. 2 daughters. Yes. Oh, that's good. Guys, anyways, Don Diva. Pa music journey yako and unema collab here wakamboita nevanhu like Yes. Wow. All right. Varimo industry done. Yes. The likes of ari kuZimbabwe, that was Tipsy Mabanditi. All right. Nonzi track Nonzi ndikakuda. I think riripo pa YouTube. Pa YouTube pako kana pa Tips. Pangu riripo futi. All right. Ngoti Nisha featuring Tipsy. All right. And then? Yeah. And then koya rangu na Spragdocious. Yeah, renonzi Money. All right. Yeah. And my video. I know. All right. My audio. Yes. All right. And then the other thing is, John ndiani munhu ungade collaborate naye. Ungati uyu guys, if this guy akauya pamberi pangu ngati wangu, let's do a collab. I'll do it same time. Ari local kana kuti. Alright, atimbotange ari Kempton Park. Alright, ndo tanga na Chad. Exactly. Chad, my guy. Please do this for me, guy. Chad. Don Diva. So alright, Chad tomboti azobvuma. So which means, are you going to take off my studio bills and stuff? We'll sit down and talk once he arrives. Then you see. Aiwa, tutotaura kuti Chad is my guy. Yeah. So todaro. Kuti Chad ndazomutaura Chad he has Don Diva. Adongoita trick new one. Chad dombatande kwa Ice and Roses. It's not a problem because ndefana ndakatomboita collab naye kudhara around 2017 achirugara across kunoko. Alright. But then ndo mazuva achona ndisiri kukwanisa kunyatsoita zvemusic, so chero akazviziva kuti Don Diva roda collab arambe. Alright. Yeah, because he knows me. At least, you know what, let me tell you something. That's the best. If you kana mtona like kwa supporta na vanhu in same area.
so that pazvinozobuda kumberi uko like kubuda kwako kubuda kwachati kubuda kwako. Yeah. You get the sense. All right, who else? Munomuloka uya. All right, munomuloka watapedza. Okay. And Zimbabwe. Sure. Tunguti kune Holy 10, I think. Holy 10. Yeah. Master H. Master H, big up on himself. Master H is in Jamaica. Yeah, he's in Jamaica. Yeah, yes. He's in Jamaica. Yeah. Big up to Mpota Sugar. I think I will push that guy. Yeah, and pane futi ngoma arina kuzobuda zvaro amino zvakaitika kumastudio kana ndakaita naJanos. Right. So I wish to have another collab with him also. Yeah. All right. So guys, mazvinzira Don Diva. Ko Wait. Oh, all right. Between Ja Praise and Wingit. Gaffa, Baba. It's obvious, Gaffa. All right. Wingidi. Kana msatozonetsa Ja Praise. But Wingidi is the first guy or not. Yes, since Ariwe Dancehall. Wingidi. Ngoma wangu, Mamunzo Don Diva is willing to do a collab. Nazona culture love. Akaimba kati ngoma Wingidi mundisire ipa. Ambana ndio maskits. Anyways, yeah. Guys, yes. All right. How are you marketing your music? Ndinongo marketa online. Nipo pama WhatsApp pachona. All right. But what I can tell you, don't market music when I know. Okay. Yeah. Ubad. Yeah, ndapapa. Yeah, some market when I know. Anokuziva vanotongogara vatoisa music yako just because pawakatoisa status vantu iona and try to push kuvanhu vasingaita kuti alright naitaura na Loud Age and this other day ndichimudza kuti music yako kuti ite ipushire kuZimbabwe usaipushire kuno and kana uchikwanisa kuti wapedza kurekoda track tsvagawana uri kuZimbabwe and kuti inobudira kuZimbabwe ikanobudira kuZimbabwe because that's the roots and of us. Anotenderera kasima ngoma ke kuzimu futi. All right. And ndingotaura kuti yangu advice atengopana kuti zvinenzeta punch. Yes. And but what I can tell you is push every day. If it's on TikTok, kana uputsa song, iimbe every day. Because if you want people kuti vaimbe song yako every day, you are the first person anofana kuimba every day. Yeah. And munhu akatongosvika ukatosangana neno ngoti mnhara ndamboisa freestyle chimbobadza kamera and totobadza kamera paipe freestyle toboswa tokana ona ndo like you have that passion for music utoti nangu wakarara unotongomunga wachiimba obata ukaona wangosvika pathat stage it's easy for you. And the other thing that I can tell you is kana usati waputika zvekudaro pusha social media. I was talking to Young Fantan aite mashows zvekudaro but aitaura kuti mukomwanga mapushira ndikuita social media irikutondibhadhara zvekudaro irikutondibhadhara zvekudaro on. So what I can tell you, Don Diva, is push pa social media vanhu ngakuzive nangu vanhu vakasa kulike kumashow handi but pane vanhu vanotokufollowa pafacebook pasocial media zvokutodaro Don Diva apodisa song Don Diva adi pamwembe vanhu vari kuUK vanhu vari kuMadagascar utoni mafans arikoko saka try by all means kuti upushe pasocial media so that music yako ita inzwika yes. And right, the other thing ndanoida kubvunza ndechekuti right now alright ndasikada kubvunza ndida kukuudza kuti right now music munhu wese angoti akaisa track anomaisa video. That's the other way of pushing music. Yes. Kuti ukaisa track kuisa video nangu ukaita video rakadhako but let there be something chiri visual chekuti vanhu vanotoona Don Diva nangu ukangoti amdara ndidonhedzere mic up and ningoimba and utoimba utobosa chongomixwa tomatakando and so that isangoendereri audio
Yeah, vanhu you're right. follow audio zvokudaro maivani. Yeah. Right, guys, this is Don Diva for you. Don Diva ari Kempton Park. She's based in Johannesburg, South Africa, guys. So vanoda kubata Don Diva, tataura ma-social media handles avandi. Yes. Pane Facebook. Yeah, Facebook it's Nisha Don Diva. And then Twitter it's Miss Warlord Nisha Don Diva. And then YouTube Fitmate it's Don Diva ZW. Alright. Yeah. Alright. Nisanda Rombo to freestyle. Okay. No problem. Sataita freestyle. Rombo, you know music industry zvairi. Ma-artist echisikana anodana nema-artist echirume. Okay. Onombo sangana nazvo. Yeah, rambosangana nazvo. Chija yes. Kangani. Only once. Yeah. Diane. No, I can't mention the name. Uzazi sisina bazi. Ayo. Akusana baza iziphupho. Ayiwa. Wala ndantangana. Mati? Andanganani. Yiwa. Ayo, alright. Ndo misi. Kana ngati tea and avana tea vakawanda and cause avakawandisa vana tea and but tongoza first name kuti antakanani antangana ese tongoza ndi Senflow here antangana sina ese ndi say colors here like my iya panonetsa serious. But alright, where is the guy right now? Local, but not Munum campus. Pretoria. Yes. Tena Pretoria. Platinum Prince. Ayo, boys, Msadaro. One wa Moundies. Msadaro. Ha? Pretoria. Fab. No. No. Pretoria ndarano imba Pretoria. Atombozikanwe bozi aimbe zvekudaro. But anotoimba. Yeah, but azikanwe nevanhu. Check Indiana. Amutombofuma kamsei. Alright, it's fine, don't give it. It's fine. Cool. Alright, takwisa toshan sachi Blood Style one. Is it fine? Yeah, it's fine. Alright. Blood Style Radio. Right, guys. Don Diva, wicked. Inzwa chinyowani. Ndapindira pamushama ngoma ndakupusha pakudiwa shasha kwete zvakashisha matsagane hosha ngoma dzacho kaigosha ndabva ndongokandira big shout out kumusha simba rangu riri pamuromo kunge pinches vaudze matsagando vamenyonge manachis vamwe vacho vane kahunu kechinjapisi havapise chinhu zvikoko zvemachis simba rangu riri pamuromo kunge pinches vaudze matsagando vamenyonge manachis vamwe vacho vane kahunu kechinjapisi havapise chinhu zvikoko zvemachis saka ndiri pitbull ndiri nopanyura iwe ndiri pothole ndiri unopanyura queen of the dance opa ndiri unopanyura musataure zvisiboni. Don't do but tell me something. Zvinhu zvaurikuimba izvi zviri kubva mumusoro kati wakazvinyora kudhara. Nangobatanidzawo. Alright. It's fine. Let's go. And Arwachano wicked. Ndapindira kumushama ngoma ndakupusha pakudiwa shasha kwete zvakashisha matsagane gosha ngoma dzache hosha ndabva ndangokandira big shout out kumusha simba rangu riri pamuromo kunge pinches vaudze matsagando vamenyonge manachis vamwe vacho vane kahunu kechinjapisi havapise chinhu zvikoko zvemachis simba rangu riri pamuromo kunge pinches vaudze matsagando vamenyonge manachis vamwe vacho vane kahunu kechinjapisi havapise chinhu zvikoko zvemachis
saka ndiri pitbull ndiri unopanyura iwe ndiri potwo ndiri unopanyura queen of the dance onibani unopanyura musataure zvisipo unopanyura handirove nyoka ndakaviga mpinyu handipondekatsi ndakaviga mpinyu ndapedza ndovasosera tuchili tupiripiri vanongoda zvimadhiridhiri varohwa nemablu vakuda kubhe maglu vapile maglu vakuzvona kunge vane gl vauya nedzungu tabva taita cool fire can cool lebage wir matsaga ari kunditsvaga vazviona kakuti ndine swaga aya mawaga stere kutadza kutsvaga vanondivengera iwe ndilomutanga ndiri mhofu yemukono kana zvikanetsa ndongo ita mukonyo ndiri mhofu ndiri mhofu yemukono vatidive kumachonono ndilomutanga ndiri mhofu yemukono kana zvikanetsa tongo ita mukonyo ndiri mhofu ndiri mhofu yemukono vatidive kuma Some guys are bad, no them bad like me. Straight as an Arabian bad girl thing. Let me run on the reading, let me take you to the street. Wait for my things, me no borrow, me no beg. Gini wani baby no defender, me we dando manya mangoma. Neskiri rangundega. This is a bad girl, Nisha Don Diva, me the body. It's what? Patino bata Mike, ingori kili. Bana kujosa vanozia shika yangu mbiri. Sibati muombe vanita kafira mberi ngoba zangu. Napi tapi, boats gali. Yes, sir, guys. I know that I'm just going to say, I'm soon very dim. But it's fine, guys. This is bad, guys. Don't diva. I don't want to lie to you. I don't want to lie to you. One up, and I didn't expect this. Serious? I didn't expect this, guys. Don't diva. I didn't expect this. Yeah, I'm just trying. Don't diva. Do you know there's a lady on the Black Diva? Black Diva. I don't want to come down back. Okay, yeah. That is. Okay. I think don't move button. Manzi. No button. I is the report full time. Guys. Don't diva, guys. One time is wrong. Guys, don't diva. Now I believe in you. Okay. Yeah. I believe in you. Thank you so much. But I think a podcast and I got Rambo was talking on Uti Travati, Gachi, Timbira. No from what podcast you know he posted. No posted on data say Ubada. But Wang. I don't lie to you. Yeah, I'm trying. Thank you so much. Doubt you to eat and try by all means to push social media. Okay. Whenever I get a chance, it's a freestyle or can't. Yeah. Based upon a chance, it's a freestyle or can't. It's a freestyle or can't. But social media, it's a regular, like maybe one per day. Okay. One per day. No good. I mean, to kanda ku TikTok, kanda ku Facebook, kanda ku YouTube, kanda ku Instagram. And every day, just post one. I try. Vamwe vanozokomenda, vamwe havakomendi. So uzozilutira unekwe here unotaria. Don't diva. Let me tell you something. Do you know Patika Tanga this thing? That was Jake. When was it? Was it last year? Last year, and yeah, I used to get one view. One view. Can I like if a TikTok and I thought Tinga post on the like. Ipa. Auto pays 3 days yesterday. Yes. Chitombo dates someone Panapa to this. Yeah. But you know 2 days. But this is all phone Vaisaiza. Ubata saka pekutanga vanhu vanongochiona munhu unosalayika just because don't diva ndakuudza chokwadi noti unoona kuposta video ndotoriona but handilike handitomboise comment like but ndindatoriona and munhu anokuona but pride and but with time unotanga kubuilda fanbase yako mbichana ndakuti umboita zvandikuita umborwa mwedzi wese uchiposta one video a day uchiposta kuma 10 makuseni every morning 10 o'clock am. Okay. 10 o'clock am kuti Instagram, TikTok,
Facebook. YouTube. Every day YouTube, yeah, it's fine, but 3 issues. 10 o'clock am ungoita freestyle uri panze and kana sometimes kana uchida unomboya and tongorwa maclips kana 10 and uchizoti for the next 10 days unongochingota sei uchingokanda ndokuudza kuti panopedza mwedzi unoona mafollowers ako anotanga kukwira unoona vanhu vanotanga kukomenta don't diva hawakapenga chichichichi just because vanhu vanotanga kujairira manje don't diva vanhu vakutopindira hawangu chimbodomboita collab newe tambodai so ubani but you also size the social media zvokuti unoti ine one like unotangira pa one like wangu ndanzwisisa but dauti umbozviita for the whole month umboona kuti chichete so that patozodzoka pana mbononga kundudza kuti pane machanges pakafamba mweya mutsvene Amawex, we are ready. Right, guys, it was nice having you, Don Diva. Same here. We appreciate you. And kana wanoda kubata unokubata pa phone number, WhatsApp. Yes. It's 0733 062 706. 07. Yes. 0733 062 706. Guys, kana muchida kubata Don Diva, guys, Don Diva, you know kuti pane ma problems anoitika kune ma female artists kuti vanhu havawanzodi kuwaisa pama gig, guys, but please if there's a gig in Kempton Park, we've got Mbare Boys, we've got Tapelo, we've got Nisha, and guys, ngomuisa Don Diva, and please, and pakayo a big artist muise, guys, and ona pati mwe musikana amboti buchalida kumanagwa chichichi and ngati it's fine, but kana ida kumanager ndokutangira newe pasi like hausi chino ngubata like hausi chino and svikanzi asiponeko alright svikanzi handisi ndikati ita seusiri chino and it's fine. And then pakauya Holy 10 I talked to Fatiga. I've got my artist here ada kuiswa slot. I thought post angapira kugadzirwa chibhadhara mari yekuti timuise so that munhu ndipe munhu wepost. That's fine. Manatomupinzira wangu tisendero picture rako tiiswe papost and ndaona slot and svikanzi manje pari kuda mari ngati aiwa wangu chatumboda izvo akutoda mari atimbo build that ground vanhu vatizive and kana vanhu vatiziva, then from there ndo patinotanga kuona kuti uyu akutidedza because they have to see kuti unoshanda sei. Zvanzi manje nini zvikura manjimbira mahara achichingati wangu alright, it's fine, atizisaninazozi ini anokwanisa kutangira nemunhu anotangira pamberi ipapo maweeks kana uchitoda kutoenda mberi ufana kuti ungogara uripo zvisina kuti uri kuwana chii then inozongosvika nguva yachona yege kuti unenge waupiwa mari, but for now tichitongoshandirawo mari usvika zvaita aiwa, it's fine. Kana one that spirit, I like that spirit and yokuti for now hatishandire mahara kusvika vanhu vakuziva kuti there's Don Diva, kusvika UK yakutaura kuti amana Don Diva uyu chimbotipai urubata chimbotipai Don Diva timbomunzwa ndo zvazvinoda. And anyways guys, thank you for watching Kumusha podcast show. Thank you. We want to thank Don Diva at Tsika Mzoranas, guys. It was a pleasure having the best chanda right now. Pano yesa kwa podcast pana. I think you are the best. Wow. Pano yesa, when it comes to ininda nakiro the way you are right at the rhythm. You are the best so far.
Thank Don't you so lie to you. much. I appreciate And it. pamirapo I think chambotrera kushanda tese chimboona kuti zvinhu zvinofamba sei. Yeah. And yes, Don Diva wataura ma social media handles ako. Yes, I Guys, did. please go and follow Don Diva. Subscribe to YouTube channel ya Don Diva, guys. Kana mapedza kwa Don Diva moya kumusha podcast. Yeah, man. I know most of you don't like this podcast, but please just subscribe, just like and follow. Mungoona zvatichiita, guys. Yeah, man. Guys, thank you very much. We're signing out. Thank you so much. Thank you.